Marini noitambira. Ichibva nekutriples and we go to the MC respect to Karen family no nyangwe uri kure ndinongoti halo munamato wako uri pano zvedu ndezvaishe pasina nharo chibaba wotenda kuna mwariwo ndingavagauro nekuda mutauro nonapata nindichivabina Funza yekina. Wenetela ngava gauro nekuda mutauro awise pono. Yes. One love party. Receiving my gifts and blessings. And no birthday present. You are going to Kina. Take it over. Hey Trevor, wagwan. Chikupromota chacho. Utazi? Shinzo. Iwe Shinzo? Utazi? Koma zako zere arere. Wa bedwise be. Bali papa ni mabia ngare apa. Bali njema one. Nani bunze ja kuti mabia enda kuti. Ja, mabia enda kuti. Mabia. Ameno wamushinja magia. Kangwa chuta waizino madzia. Hanzi notice mu office. Takuzoshenda police. Namuna police. Chikanzi pano atidi gas. Nasi. Pano pasi. Chikanzi na mkuru wachazo nyazo titsanangurira. Dzadzi ndimi adzo dzechina ichimbishika shika la mandende. Okorokonto ichineke. But hanzi baskati nengori alpha and omega. Is that dog of so much as one of my bad ways I do move is and go bad ways. As with my deep is I'm a good ways. Imagine as all realize put in my hard ways. My bias. She's like bad. Bad. When chase is out to the heart. I just could have my brat. Kumanchester dara tineka meeting ikatokufungidzira kuti pamwe cheating. Our heart is beating. Kazaiwa panodiwa futi chi kamwita cooperation of toleration and coordination. Siri munhu ane meditation. Kumanchester takaresta. Aiwa bebora manzi Manchester. Toita kuti vamboitesta. Namukoma tichingo tosta. HKD Musaramuzi. Tichemanyisa rurimi. Aiwa mudara makapenga. Hanzi kuno kuvari kuti hanzi kwedu uko chirungu ndochino. Hanzi isengo I am better. How are you feeling? I am better. Kanzaiwa kuno kumunoti better. Kanzi better. Atita. Not Saka away. Well, soldier out for you the talented guy. Boom and get what today is that Monday? What is it, Fambe? Bunde manje muna nenga chitengesa chamba chaka wanda. Bamba ni masoksi. Asema jokes. I'm on a DJ boxing. I'll tell you Red Fox. Ningoimbera munhu wese 4 lines take. Yeah man. Mash up the blast. It's a one take thing. Don't know. Well, it's the conquering Shumba Ilza Judah, big up myself, mother for the prince and princess, emperor and empress. The love is endless, you know, music for the mature people. Music for the better destination, yeah, music for tomorrow. Remember, say the years of today are the leaders of tomorrow. You don't know, so live to learn. So that we learn to live, you know, bagel and juggle, so the music was black. We'll be up levels, if we as we produce a day for that. Fantan! Don't carry. Real just but because I want me elder. Yes, my chingery better, you don't know, the journalist. You don't know. Yeah, man, he's not a scientist or pharmacist. Remember that Bamba class. I'm a big up everybody for the blessing. Listen, man, don't know. When the Fantan, that's in this young style and pattern. Long never quit and give a to man a Satan. Man, just this time, Java Penny, Sama one, and a slim dog.
Oze kuti nina ndisikumira ndinovaroera ngoma ina ndisikumira vunza levels kune mamwe madevils vari kuziva vari kuda kuzviita marebels vachinge vari beta aiwa ndapota vauze kuti muswe vangu ndenge ndatoupeta obris vauze vaite is vari kuwanza dis manje ndapinda bis massive g vari kushaya kuti chi swagariri ti vauze kuti handisikumira ipapo vane mamepo vauze vabve ipapo dabada ndebvudza lugadi voice masu kunge dziya dzamunoti dzahaukougani ari kuziva masuvaanoruta jordani vabanga nibvunza dashazi ndi vari kuziva ndindiri folazi kunyange patonazi empress fina carolina chadesigna ndo vakazondidesigna kunimoshaina kuzayani kumatapi ndobigaise malayani ayani vari kuziva kuti ndini ndiri kubata ngoma ndarowa nengoma vamwe vari kutuka ngoma kila yuti vakukere futi nekuti vamwe vari kuti tinoda mari yemapota badzive kuti isusu tafitwa nesute ndete kupedzerana navo dasha rewind and come again selector Batime now yo, longo zumuza mzuru. Luther. Tripa Zimbabwe, takafundira bozirabwe, kutika mangoma arowe. Ndokuzira mcherera, inabo mafia, bari kuziva futi taziya, ingetiritize futi ngoma tokia, matsaga touraya, magoma kaorira. Nekuti vari kushandisika kuti ngoma yedu kutabira. Mangoma vese vari kumafarira saka ndauya pano kuzovatambira ndabaona ndaimba futi vari kuzvifarira vari kuda kuganga chingo notamba vari kuzipa mangoma notamba nyangwe ndauya ndarowa nechamba mangoma ndinofamba nosara vachishamasvika nzene pula vari kuda futi mamwe pula bata ipapo nekuti pula hauna kutangira ipapo saka usazosira ipapo nekuti ndati garu vaudze shandisavo ungwaru nekuti nendini duru rani yabva pazimbabwe nekuti pana chale vaudze mangoma ari holi nyangwe pari paguliva vari kuziba ende futi we can tell themselves mashabicho vari kushamisika nekuti naiye focus vari kuziva timboluza focus tiri vana vepasi ndanina kutanga nasi mangoma nekuti nindirirasi ari samazindi ari folas nekuti ari kutsvagavo masolas amadollars mapaundi maraundi mataundi vari kuziva futi pane kashidi vaudze kuti vakusaraurisi nekuti kamaivi mangoma tiri kubvarura vachatambura nekuti kandoti vachakabura natachi akarova kapele nevasachi ailewachi apane bachi aparatiza kuti ndiyezi achende futi ndatifana mumwe bamnotiboyaboya nonzi ndiyandevuyolotandavoodandapandamtiye brata aindarata chimdara pangoma chotambisa ngoma futi kwenda kwedu lavende futi ari kuziva kunge davende futi anofaradamne bavende futi arikudati benji matsaga garisawo pabenji vaudzina ngwe vasiya chenji obva waratidza kuti mangoma uritonza nekuti ndati anonovuya ipapo pane digital vakuratidza novari digital vari kungova mangoma international asi vatangira Zimbabwe local dancehall vaudze vasomza futi dancehall vaudze vasemza futi dancehall madabo international futi dancehall na conscience ari kungoti digital na busy signal naziva digital ende futi naziva typical mangoma vaudze ndobatsengaite nekuti naskrila vaudze ari kuita kunge skwila aZimbabwe ndo vanoskela nefuti vari kuziva futi nyangwe vakachila vanokuhila mangoma vari kutsino ekurodza mangoma nekutamba fivaka mapodza mangoma vanogara vachingomakodza mangoma ndo vanoita kuraradza komangoma ndati aive tino vaudzi nyangwe rona tinyo anoziva kuti nenyika dzino mangoma kune digital one vanotangisa mawandati Freddy varatidze kuti urayedi rova futi tubedi uvaratidza kuti urori dredi mumoyo mako uchingo paruda Michelle mafuta chachi taura naive mishewo kunge samara mashewo uvaratidza kuti iwewevo vataka vane ngoma kuita kunge chateu nonobata ipapo nawe kusiya futi siya ipapo watichi Kalam akonzwa ndikati it's fine ndapiga wangu yekalamu rova mangoma kunge varidza alamu Say who Jah bless, no man can curse. You know, it's an open case. If you contest, you can open your case. Yeah man. There comes Shibaba. Yeah man, let me Why tell say you my straight up, brethren? you know, who Jah bless, no one could never
Bumbo Clack Kiss. But me want to tell you straight up, just give me my space. Because I'm a human. You see me? So as long as you're a human race, just give me my space. Yeah, man. Because you know me, you want my space. You know? Me do me thing my own style. Me could ever do your style. But my thing. Because I know Soldier Love and you is you. You see me? So I say big up my producer there. A real thing. Big up Soldier Love. Heartbeat. High Sensei alongside Chiba Baba. Anna. We are doing it straight, you know, man. Say, watch out for the maddest things unrolling. Yeah, man. 2021. You better what? That's why I tell them straight. Man. Respect is not fear. See that? So respect those who respect we. So I say more life to those who know Jesus and God. You know, say, You see me? Shimdara. Protected. We there. Vaccinating. Vaccinating. Yeah, man. Vaccinate. A real thing. Prayer is the best vaccinator. See that? You see me? I know prayer can vaccinate. You check it. You check it out. You see me? Have peace. So me say, more life to you and more life to you. Fire Ben God Corona. bless the world. God bless Zimbabwe. Yeah, man. God bless Africa. See that? God bless America and everybody else. One love. Respect. Check. Baita kupasa pasa ndikatoshika vanhu vakapusa pusa mabebi angu ndikasienda makisa kisa chikafunda ikosa kosa kumbare vacharare pasavangagari ndikasvika vanotanga kundigara dare kusanas vakundibika ndikapinda tonas vakandiisa polas on missing again kana kao kambozuma ndikasvika ninja upenyu unoguma nekuti inini ndinenginatuma najaja ende nini mfunge ndinoluma saka pachitumbwiza zvinhu zvakupisa kunge paitagiza unandikasvika koko ndageza vanoziva kuti rasta neswaga anowachisa saka kufiyo ndovamwaira futi panokatiyo unachazoita chikwangari pamudziyo nekuti nini vanenge vanyora kuti hokoyo yatovadzenja saka kana ndasvika mumwe anofinura anotofinura ndasvika vakudzikisa maiki volume hanzira tanga imbe zvinotapira ndasvika mumwe anofinura rasta akabata video kamera nona china achipfuura pamberi pake achida kufinura skiri yatatangisa museniseni shaya kuti ne penyu vangu vakuda kubudirira ne mwana iyeyo zvikamuomera pamba vachitaura vachitopembera bati manje taimira pandatsika kuda kundinokuratsoka indasvika kutaimira pandatsika akuda kundinokura bamba redemption. So we start it in a different way. We bagel and juggle like a lion and jungle step the music of struggle. Them should not say lion pa. Yeah, so let's say that's how me I go so then. Kune mangwe ma dread and skiri akadzama. Vamwana touch sims avatombo ginyama. Avapfeki boots vanotsika pasi nembama. Type ye madred atakato idama. Unomuzga achishevedzera kuti one love. Apa ane 3 days achingojamba bafu. Pese pane chamba anokumbira mapafu. Rowanekenya nasina mari yechikafu. Marasta emashua anogara ari smart. Takasena nematsaga. No one's a maprat. Anogara nema impress atori hati hati. Anobadika kuma dancehall. Badika kuma party. Kune chimwe chirato chekubatira pamusoro. Rowane mushonga usanganisa nedoro. Murikuti makisa dai magirwa musoro. Type ye madred ando isina chikoro. Chingosembesana ye marasta aipotsi. Apa long time sina kumbogeza motsi mumarain. Murikufungidzirwa muri matsotsi. Saka patna sangana chikupire gotsi nektinini jalov. No sembesa no niceness. Refuti no pikisa. Yes slatness. Ndiripa no kuzotidisa. Righteousness. Nepumba zakatamati ne consciousness. Sakata see under. And my rasta I see under. That no ita zino see under. Skimbo takato see under. And my rasta I see under. Satnoita zino si under, matarinda kasi under, mabasa edu kasi under. Listen this, kuna John Cena, monomuti wrestler. Paripa kuimba ndopa ndino betla. Mafilime mabutsu, ipa Jackie Chan. Iri box and shades I Mike Tyson. Paku benda bora, ipa Beckham. Bobo Ariko, ndiye wangu Jazzman. Marasta kasiana, pama stylan. Wange vano chedza, wachiti satana simupana weshidiki. Anoda Snoop Doggy. Ponyo rwanish moko, chamrova tumachodi. Kanada kwa bachi achaone kana rodi.
anoamasese ngomana aita overload pari pachimoko ndonotorwa Beyonce ndomuchoda zvangu ndomuti baby hande chimubata from Sunday to Monday chigarani naye just like Bruba nebande nainyara kudhara nasika ndozvidoma ndisikuda kusungisa munhu neboma vamwe vanoti brongo vamwe vanoti ngoma warova ngoma ndopanonakidza mangoma marasta iharare tonobata kadoma chinge tashaura votofunga majoma unavaningina vesina namukoma vana vevarombo kana vana veshoroma asi marasta akasiyana zvinoita zvakasiyana matarinda anosiyana isu takatosiyana mafungiro anosiyana damn should I know yeah respect your dana Isa takutokwira bhazi ramunenza rinonzi South African Airways takutopinda tatochike nyange kucheka ini tatocheka huku takutocheka saka takutosvika patebhero Right. So you are saying the level? Tista Ziripo. Those niggas We've been on the ground. Yeah, man. And we've been on top. Yeah, man. Saga is like ghetto and uptown. Yeah, You're man. stronger than both. Yeah, man. But there's time to do the right thing, and Yeah, also man. time to what? To mess around. Yeah, man. Because we are black people. Yeah, man. Sometimes we've been on levels that we haven't been before. Plus Mamero got in a We've been tune to places that we've never been before. Mamero. We're doing things that we've never done before. Yes. We're living the way straight, Yeah, straight. you know. You can't bring down the king, but Can't put a good man down, yeah, man. you know. Yeah, man. This But, is you know, the king of Danso. You understand? So, no chatty, no lippy. Under any weather, alligator leather. Nekuti I bendesa chazezesa iwe sasaize iwe. So we come from afar, you know. Plus Mamero tine tune renyu muramba mu street. Sinsini, some carpet. Okay, ndayidaka. Ukapinga. Tutotenga ipo baba. Plus Mamero ga Kamba takaitsika. mangoma ga musafungidzire kuti munodonedza chibaba. Mama wedzikire mdani. Amukwanise. Babo. Amukwanise. Tikatena so tinozonitenera. Aiwa tinodzoka nepo. Anditi town ndedu ere. Hatina pressure. Atina pressure. Motikari tinayo atitombonyengerera motikari dzevanhu futi. We live in places that we've never lived before. Driving in roads that we've never drove before. Yeah, man. You know. So if you see us being confused at a point, Yes, I. don't take it personal. Yes, I. Bad company. Sa. Bendeza. Sekutamba sekuseka solo chimokreka zichitoitika asi ndoziziva kuti njangopepereka nenyika ndichingofamba zangu ndichitendereka asi nchataura kusvikira sacheka vaisaziva kuti namo chandicheka chokwadi vakawanda vachandibuka asi ngoma ndoramba ndichibika nekuti varipo chandisvibisa vai vachandichipisa vanoti zvandaita zvite varipo vachati tomusimbisa asi vamwe vachangondipikisa asi chandinoda kuzijekesa kuzichenesa nekuti zvimwe zvacho nevanhu zvinovengesa saka ndoda kuti kana ndafa ndoda mugoziva ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo futi vatumira mamhepo vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva ndoda mugoziva zvimwe zvamaiudzwa aiva manyepo asi ndivo futi vainditumira mamhepo onzira iva
reva zambuko riye radziva hapana sauro hapana chanoziva kana ukaona vachita kukurava unoti aiwa uyo anovava sindivo futi vanenge vachikuseka nyangwe mbatya yakapfeka asi mangwana zvichiitika nguva zichifamba people are dying soldier love is crying yes we keep on flying and I keep on flying asi chandoziva kuti Mwari vachaburitsa chokwadi ichokwadi hapana munhu wenyama anotonga saka Mwari ndo vanotonga nyangwe mchida zvenyu kunditonga munondiona kunge ndinopenga ndikataura munoti hapana chinozikanwa saka ndangoti muzive kuti ndini kana ndafa ndoda mugoziva ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo futi vatumira mamhepo vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva ndoda mugoziva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo asi ndivo futi vainditumira mamhepo ungoti chete munhu kana wodona unoita kunge usina chawaimbogona ende uchisangana netsaona mota dzako uchifamba pamwe uchispina vachiplana kutokurova unge pena ende pese pavakena vaida kungoona zvinhu zvako zvichitena asi ive uchiita tena ende kungoti ndinotemba naMwari ndine faith ivo vane little faith saka ndiri kumberi kwavo chero vachizvitanda naMwari Mwari kudenga vanoona ndachema handachandotyasi kana ndaenda ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo futi vatumira mamhepo vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva ndoda mugoziva zvimwe zvamaiudzwa aiva manyepo asi ndivo futi vainditumira mamhepo tandinoziva munhu wese azvarwa changosara kufa nange vasina kuona pandaisafa asi mutumbi vangu pamuchaushafa mozovaudza kuti Sauro igafa chaingomanywa chingoma ichi mangoma chinomagona mangoma chivava hapana kuda kuzvininipisa vange vanondichipisa tanga ndada kudhipisa pale panondiyipisa ndinochigona chibasa icho changu chibasa chingoma Bad Company. kana ndafa ndoda mugoziva ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo futi vatumira mamhepo vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva ndoda mugoziva zvimwe zvamaiudzwa aiva manyepo asi ndivo futi vainditumira